uyazi mfowethu ukuthi kusetshenzwa njani i-ATDF le emela ibambe udriver wakho lana eCarltonville ATDF Northwest ATDF Northwest it's a union yo truck driver balwela o driver base South Africa mnganami yebo leyo nto. So lo driver wakho akanalo ilungelo lokusebenza la uyazi now uyazi ukuthi mawufuna futhi driving is not a scarce skill akhe ngibe kanjalo akafuneki la kulomsebenzi. Driving is not a scarce skill. Siyacela mlungu wami uthumele udriver wase South Africa ozothatha le truck la. Ndichikutambire zvekare pano paTrari 263 kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell azvibhadhariswe hama vadikani. Ndinokumbura zvekare wise like pa this video zvinobatsira kuti video rineri rifambiswe kuhama neshamwari nekuburikidza kuisa like kwaunenge wangoita. Subscribe ndati mahara audyirwe mari yako yemufoni. Dzangove nharo vana vemuZimbabwe kuti tiende hedu kuSouth Africa asi vazhinji vedu vari kushungurudzwa iko kuSouth Africa. Ndine video iri kutsviriridza streets esocial media ini saTrari nchenga nchikutsvagira nyaya dzachona dziri kupisa streets esocial media ndi vanangu vanchikuzivisai nyaya sezvairi isina kutapudzwa kana kuwedzeredzwa. Ndine video ratruck driver uyo truck driver anga achidriver truck rake achienda kuSouth Africa. MuZimbabwe anga achidriver truck rake achienda kuSouth Africa. Tanga kuharaswa nemapurisa ekuSouth Africa asi zvese zvavanga vachimubvunza anga ainazvo vangotanga kungomuharasa zvichiratidza kuti inharo chete kuti tiende kuSouth Africa. Video iri kupisa streets esocial media iri kutendera streets esocial media ra truck driver uyu achiharaswa nemapurisa ekuSouth Africa. Ndokumbura kuti tione this video toshare kuhama neshamwari zvimwe zvachona zvinotosiririsa asi ivo maSouth Africans akauya munyika yedu yeZimbabwe anotambirwa zvakanaka. MaZimbabweni havana mweya wekusarudza kuti uyu abva kunyika yakadai saka ndatisamuonei seasiri munhu. No, muZimbabwe hamuna zvakadaro asi iwewe muZimbabwe kuenda kuSouth Africa itori mhosva. My comrade sibambe le ndoda le yaseZimbabwe mngana license yakho hayi yawiveza license bakubonela labantu basebenzisa lama permit wasebusojeni bathi ama license akuyona license le akuyona license le mngana mfonela umlungu LL30 sikhulume naye umlungu ukhona udriver ozothatha le moto manje wena soya nawe police station mngana uzosho ukuthi lawo maphepha okusebenza wathole kuphi uhamba ngepassport emsebenzini baba thina mascross border thina mascross border ama passport wethu ahleze ekuthini beza ukuthi sithini. Oh yeah, there is a problem here. I said I'm caught guys for ATD. Yeah, ngathi kumele ulethe umyotha awulethe sikhulume naye awulethe sikhulume naye yesawubona mlungu abayo mathi